Mugore ra2020 nyika yese yeZimbabwe yakavhundutswa mushure mekunge Tapiwa Makore Junior akanga aine makore 7 akapondwa. Mutumbi waTapiwa wakaonekwa usisina maoko, usina makumbo, usina musoro. Nhasi nyaya yaTapiwa yapenderwa mushure mekunge Mhondi dzakatora upenyu hwemwana mudiki dzatongerwa rufu. Vachitaura vabereki vaTapiwa, baba namai vake varamba vachingokumbira kuti ngavataure kune musoro wemwana, mwana akwanise kuzorodzwa. Mutongo wapiwa nedaro handiri kugutsikana nazvo. Vapa mutongo wakanaka chaizvo kuti ngavaitwo yenhapu kana vachiurayiwa. Ndazvifarira nhambo zvivenga. Asi nhau iri kuramba ichingondishungurudzawo nhau yemusoro. Muri kuzvinzwa musoro hauna kumbowanikwa, asi vanhu havaripo zvavo vakangonyarara. Saka zvinhu zvikundirwadza kuti dzimweni dzenguva ini ndakagara zvangu pamwe musoro wemwana wangu uri kutovashandira. Hauzozive zvikuitika. Saka tachiti dei tanga tauwana musoro iwowo kuti uri kupi, wakaiswa kupi. Kana wabudisa toonawo kuviga musoro wacho iwowo. Hongu nyaya yemusoro yataurwa kunzi musoro hauna kumbobvira wawanikwa. Izvo zvabuda pachena kuti musoro hauna kumbobvira wawanikwa. Vatakambenge takambopiwa kunzi ndiwo, kureva kuti tainyeberwa kunzi ndiwo. Nekuti nhasi zvatonyatsobuda jaji ataura kuti musoro wemwana hauna kumbowanikwa. Ndo zvechokwadi izvozvo kuti musoro hapana. Saka semhuri kuchaita sei? Semhuri isusu hapana zvine zvatingaita, asi isusu tiri kukumbira hurumende kuti sinsi nevanhu ava ngavataurwe navo, vataure kuti musoro uri kupi tiwane, sinsi ndo zviripo. Ongotaura honavo wabvunzwa kuti zvoitwa sei kuti musoro uwanikwe, tiwane kuviga musoro wemwana, mwana awane kuzorora. Isu semhuri yekwaMakore tagashira mutongo wapuhwa vanhu Mhondi dzakauraya mwana. Asi chikurukuru chatatichishwira kuti pamwe zvimwe kuda Mhondi dzichataura kune musoro wemwana. Asi hazvina kubuda, havana kutaura kwavakaisa musoro wemwana. Asi tagashira mutongo wavapuhwa. Endi mutongo wavapuhwa taugashira zvakanyanya. Ndiri seni ndafara nemutongo wakadai kuti muZimbabwe vanhu vakaziva kuti kune mutongo unonzi death sentence. I think vanhu vanotya ende vanhu vanorespekta chinhu chinonzi kuuraya munhu. Munhu unotya munhu ende unokoshesa chinhu chinonzi munhu. Nekuti kuuraya vanhu muno munyika kwanyanya. Kuurayiwa kwevana kana kwevanhu vakuru kana kwevabereki vanouraya vana. Saka munyika munomu vanhu vakaziva kuti death sentence iriko, I think zvinoita order. Zvino vanhu ane pfungwa dzekuda kuzviita kana ari kuda kuzviita anonzwa kutya. Mai vaTapiwa vati vachiri kurwadziwa nokuti havafunge kuti zvinhu izvi zvakaitwa nevaviri ava bedzi. Chandingoda kuti mweya waTapiwa wacho kana uchikwanisa ngaurwise wega. Ndo zvandakuda. Hatisi kumbogara zvakanaka nekuti nini pachangu zvangu mhuri dzatopesana kutaura chokwana tindimumbonyeberana. Ende nenhau yekuti musoro havasida kutaura pauri zvikutorwadza. Kureva kuti pamwe zviri kutovashandira, handichatozive pamwe musoro iwowo uri kutovashandira upenyu hwavo. Inini hangu ndakangoti gojojo. Saka zvikundirwadza, ndiri kunyepa. Ipapo ndo patingatoziva kuti sei vakasiyiwa, ndekuti munhu akanotora mwana kugadheni achinopa ushamba mumwe, vekugeza zvimeti vamwe vese variko vanhu ivavo. Asi venga ndosaka tiri kuti dai papaina ikwanisa kuti ratidza kuti endai apa mweya waTapiwa amukire vanhu vese vavo. Maiona chaitika kuvanhu vese ivavo. Vaitogona kusvika kuma30 kana kuma50 ivo vese vanhu varipo vatofamba netsoka dzavo varipo. Vari kuramba zvavo asi zviri pachena. Kune vari kunzwa nyaya yekutanga matara nyaya yekugezwa kwemameti. Zvakafamba sei pane mameti akagezwa? Alright, kuti pave nemameti akagezwa kuti tive neumbowo uzere. Inini ndini ndakatosangana nemwana waamai ava vanonzi Mai Katsandava kunonzi kuGlenview. Ndinogara kubudiriro.
ndasangana nemwana uyu akanga achishandira mumwe munhu wekubasa kwangu inini wandaishanda naye. Munhu uyo akangondifonera kuti uye ndobva ndapinda mumotikari. Mwana uyu akatanga kutaura kuti akateera amai vake kugadheni, akasvika amai akachiwa chamametsi ende akataura makalasi emametsi nematauro, zvinhu zvakanga zvataurwa nashamba kuti ndo zvavakashandisa. Asi mwana uyu akazotiza kutya kudzokera kuna amai vaya kuti vanogona kumukuvadza kana kuti kumurova, because takatozofamba neCID yepaSouthampton kuti titere, ndakanga ndatova neCID futi yepaSouthampton kuti titere tinzwe information yakakwana kubva kuna amai aya. Tikanovawanira mugomo musango ndine maCID yepaSouthampton. Saka chinhu chiri kutirwadza kuti kuna vamwe vanhu vari kutofamba zveshuwa munzira vatiri kutoziva kuti vane zvavakaita, but koti inotaura kuti tinenge tisina umbowo hunobatika zvekuti mwana uyu dai akawanikwa, dai tipaine umbowo hunobatika kuti zvechokwadi amai avakawacha mametsi. Saka chinhu chinotirwadza ichocho mufunge, hatina zororo. Mwana akataura nyaya yemametsi haasi kuwanikwa? Haasi kuwanikwa kuti ari kupi, takamushaya. Of which mwana uyu CID yepaSouthampton inozviziva, CID murehwa inotomuziva nekutozviziva. Inini ndindakanga nditori navo that night. Tikanotora amai ava, tikasvika pamba pavo tikanzi amai ava havapo, tikatera kakasvika. In fact kune mumwe musikana ainga varipo, vana vaitamba vari 2 vari vasikana. Ndobva asikonzi iwewe mai vako vari kupi, zvikanzi mai vangu vaenda kuHarare. Ndobva tatera mumwe musikana anotamba nemwana uyu, zvikanzi ndavasiya mai vake ndavasiya variko. Ndobva ita tuma statement kumapurisa akasiyana. Ndopa akazoti handi ndokuratidzai kwavari variko vamwe madzibaba engotsvuku mugomo musango mekuti motikari yakatosiwa kunokuka maCID ndobva aenda. Inini nemunhaidhiraivha tasara kumotikari. Saka chinhu chekuti ndakatochifambirawo neni chandiri kutonzwisisa kuti zvakaitika, but ipapo kuti evidence chinyatsobuda izere hapana, asi mwana iyeye atoriko. Tataura negweta rababa mukuru vaTapiwa anova Tapiwa Makore senior, uyo wavari kuti ari kuti haana chekuita nerufu rwemwana uyu, saka haakwanise kutaura kune musoro. Izvozvo zvakangomo chokwadi kuti vari kungoramba vasi kubvuma, asi susu semhuri kana nevanoti kuona kuti aiwa nyaya vanayo, nekuti zvese zvakaitwa izvi zvakaitirwa pamba pavo. Shamba uyo haingambotauri zvinhu zvekungofungidza kuti ivo why ivo, ende nguva yakatorwa mwana for sure mwana akatorwa kumatiri akazogara kupi, zvinongooneka kuti pachena kuti mwana uyu pane paakanga akatoiswa ende muri mumba mavo. Saka kuramba zvavo nekunyara kuti paukama, asi dai vari mumwe vanga wandirerutsirawo vangobudawo pachena kuti aiwa ndizvozvo, tongoziva kuti ndizvozvo vobudisa kuti aiwa musoro ndakazodai, kana uripo toona toutora touviga zvedu semhuri tiwane uzororo, mwana awane kuzorora. Tanzwa mutonga achiti tafadzwa shamba angachanya yekuti anoda kuripa kuti ngozi isamuteere. Pane here zvazvichachinja kunyangwa kare? Handiri kunyepa, inini kuripwa zvangu ndirini handidi. Handina chaangakwanise kundiripa chinomutsa munhu. Handizive kuti anenge achiripani, wedha pamwe anenge achienda kuguva remwana unoisa zvaanoisa ikoko, kwete kuti isusu titambire zvinhu zvekuripwa kwete. Hatidi. Kuda musoro ndo watiri kuda, kana kuzwa unzi uri kupi musoro wacho chete. Hapana chingatinakidze kuti tiri kutambira zvekuripwa tisingazivi kuti musoro wemwana uri kupi. Chinoripa ari kupi, kwaanenge achiri pari. Hatichatodi kuvaona kana kumusha kwedu kwacho, kana kuti kuripa iye mwana izvozvo hakuna, hatina zororoba. Atete izvozvo vakasara mbuya Tapiwa vari kumba uku, izvozvo vanenge vatori murwere BP inenge yakatokwira, havana zororo nenhau yemuzukuru iyi, hatina zororo, vanenge vachingochema masikati neusiku. Iye wacho Tapiwa baba mukuru wacho vari kuramba zvese shoti rakawanikwa mumba mavo, shamba anga ari mumba mavo aishanda mumba mavo, voramba zviri pachena, hakusi kunyara ikoko. Kunyara kuri pachena ikoko munhu arambe zvaanoziva, anozviziva chokwadi chese anacho.
mutongi achitonga ataura kuti ropa ratapiwa riri kufanira kuripwa neropa renyu. Pamanzwa achidaro imi manzwa sei? Ndanzwa ndichidzamirwa zveshuwa zvinomutsa maronda kubva 2020 tichitanga tichifamba nenyaya iyoyi. Unobva wanzwa zveshuwa kuti unomutswa maronda zveshuwa, asi tazvigashira zvechokwadi. Ropa ravo rinofanira kutsiva ropa ratapiwa. Chero tapiwa wacho junior asisadzoke zvake, asi tinozvigashira zvakadaro pane kuti tivaone vachifamba. Tazvigashira. Umwe wevasungwa Tafadzwa Shamba anga achitaura nyaya yekuti iye vamurerutsire kuti akwanise kuuya kuzoripa ngozi, achiti ichatambudza kunyange nevana vake. Imimi munoda kuti kudii pamusoro pekuti ari kutofunga zvekuti iye ndiye achatambura? Izvozvo hazvina zvazvingabatsire zvazvo, nekuti kubva from the word God ari izvo zvaakatanga kufunga izvozvo, kuti ndikapinda mazviri ndikauraya chinhu chinonzi munhu, kune chinhu chinonzi ngozi. Iye anavo vana, munhu atori nevana, munhu akatobereka Tafadzwa Shamba uyu anavo vana. Dai akapinda muchinzvimbo ichocho akaisa pfungwa dzake pamwe chete kuti kune chinhu chinonzi ngozi, saka haazofunga chinhu chinonzi ngozi nekuti apinda mazviri. Dai izvozvo zvakatanga kufunga from the word go, dai asina kupinda mazviri. Saka izvozvo hazvishandi. Isusu sana mai vatapiwa tiri kutenda nesendensi yapihwa vakomana vaviri ava yekubata kwavakaita basa remwana, asi zvikuru tikutenda CID Murehwa timu yavo yese kubva musi wanhongwa mutumbi wemwana kusvika nhasi pasendensi vakamira nesu siku nesikati, vakashanda zvairwadza zvaisiririsa, asi kuti Mwari vakakupai simba nazvino Mwari vakupei simba, murambe makadaro. Sana nenyatapiwa tikutendai zvakazara semhuri, makaita henyu. Nyaya yemwana yabuda pachena mune zvazviri, tinokutendai. The whole world vanhu vakamira nesu. Ukatarisa kumafacebook, kumawhatsapp, kumatwitter, hakuna munhu asina kumira nesu veduwe. Vanhu vakuitirei zvakanaka. Kungoti chete tiri kungorwadziwa, tiri kuramba tichirwadziwa nekuti hatisi kuziva kune musoro wemwana. Kwanga kuri kunzi vakomana vasati vahemwa havo semataurirwo apiwa judgment yavo, vataura kune musoro wemwana. Taviga mwana azorora, nesuwo tazorora. Ezvino tese mumba medu takunwa mapiritsi eBP. Kubva pachiitiko ichocho, mai Tapiwa vacho vakunwa mapiritsi eBP, baba Tapiwa vacho vakunwa mapiritsi eBP, mbuya Makore vano vamwene vedu vakunwa mapiritsi, inini ndakunwa mapiritsi futi eBP. Anti maona bankuru vari kunwa, mai Gura vari kunwa mapiritsi. Zvese zvakangobva panyaya yemwana. Tese hapana airwara neBP pakati pedu tese. Asi chinhu chatisira chironda, uchinzi tatosirwa chirwere nenyaya yaTapiwa. Shuwa ipapo ngavazotibatsira kuti tidzoserewo musoro wemwana, zvitifambirewo zvakanaka. Totenda munhu wese for sure, vanhu vakaramba vanese for sure. Minamatso nanhasi tiri kungoiwana minamatso, tinozvitenda zvese izvozvo. Totenda mai vedu Gogo Biyula, tinovatenda. Tese vasikana Zita rangu rinoitwa Stella Mumusha, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.